Streets social media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndoda ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri wazukuru zvinonyadziswa zukuru asi chakutanga ndasvitsa zvizere usati wasubscriber. I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Pano pa number 1 channel penyu pamunofarira muna the only Zimbabwean uncle. Vazukuru chekutanga ndoda kuti mutange mazvionera mega ka video kanotevera. Nemusi wechipiri zinonzi izvo Stana naDion anditi Stana uyo anonzi zvakare Desmond Chideme uyo ane makore 41 ekuberekwa nemudzimai wake anonzi Dion Tafirenyika uyo ane makore 23 ekuberekwa. Zvinonzi vakanga vari kuHICC uko kwavakapesira vasisanzwanane zvakanaka sezvamaona kavidhio. Dion akapfugama kurunzi kutopfugama imbama yakamugadzika pasi anditi akarohwa mushure mekunge aramba nefoni yake. Stana akagumbuka kuti unogoramba sei nefoni yako mudzimai wangu, obva amurova mbama anditi akawira pasi. Zviri kunzi izvo Stana akabva aendera mberi nekudzura artificial nails aDion anditi chinova chinhu chinorwadza chisingakurudzirwe, especially mazuva ano atiri kuti no to gender based violence anditi kunyange matadza kunzwanana zvakadini hatikurudzire kuti munge muri munorovana, especially zvakaita sema celebrities masocialites aiwa havatenderwi kuzviita zvakadai nekuti ivo vane vanovafollowa andori role models kune vamwe vechidiki anditi so nyaya yavo yatopinda mumatare edzimhosva. Dion anova iye akaenda kunomhangarira Stana nenyaya yeassault anditi so chinova chinhu chisingafadze kuti murume nemukadzi vanhu vaizikanwa nokudanana vakuendesana kupi kumatare edzimhosva. Asi zviri kunzi zvakare kumatare ikoku Stana ari kuramba kuti haana kupara mhosva iyi nekuti yatova mhosva zukuru kana zvasvika apa anditi Stana ari kuti aiwa handina kuipara mhosva iyi. So nyaya yachona yanzi ichapfuurira mberi kumatare edzimhosva musi wa11 May ndo pachange zvakare nyaya iyi ichipfuurira mberi. Ndochatatouya kuzozivisa zviri kuitika kuitira kuti musanyanyosara vazukuru zviri kuitika mumastreets, zviri kuitika pakapo iyi. Zvichapera mushe vazukuru, zvichapera mushere kana kutoti kwatori kuda kutokanganisa muchato uku, kwatori kuda kukanganisa mhuri anditi vaviri ava sekuziva kwenyu kuti vaizikanwa zvakanyanya nekuposta. I still remember pamuposta Stana akatomboposta achitenda zvakanyanya Dion kuti avapo kuzova amai vemwana wake. Aiwa ameno munozviona sei vazukuru nyaya iyi yevaviri ava? Ngataura no comment section kuti munopfungei nezvenyaya iyi. From Uncle saying the only Zim uncle. Aiwa sekuru vanouya nedzinopisa tichiti much love.